3. Right, zvakamira sei hama, kuri sei kwese kwamuri. Pane nyaya ndaitokama across nayo muma street social media umo manda kuswera nchiona kuti zviri kufamba sei. Nyaya iyi ndeyechokwadi. Vanhu vakaita nyaya iyi vadzoko vaita vanhu vekuziva, so handisi kuzokupaiwo mazita acho nezita renzvimbo yazvakaitika nekuti zvakazobuda manje kuti ndakutotaura nemazita acho mahwani anobva atanga ani maiziva. Boyfriend negirlfriend vakatorana vakati regai timboendawo kumafaro, vakabuda iri musi wechina, Friday, Saturday, Sunday variko. Zvinonzi vasvika kugame park kunombonono mhuka dzesango. Munongoziva kumagame park kunenge kune mhuka dzakawanda dzakasiyana siyana, uye zvakare kunenge kune dzimbawo dzekurara zvokuti kana makatenderera mudzoka henyu morara. So zvinonzi vakasvika mazuva rodoka kuma5 wakanga wadhiraivhawo makilometers akawanda, wapinda mumbavha warara. Chimoko mani racho hanzi chakaramba lula zvikanzi shamwari ndaneta hona tadhiraivha mutunhu una mago, unozoita sei, unozorwa lula mangwana kureva Friday. Hanzi Friday yasvika vakamuka vaviri ava vakatenderera mumagame park, vwadzokawo yaleti, wapinda mubedroom zvakare. Chimoko vacharamba lula zvikanzi aiwa nhasi handisi mumudhu. Hanzi mufesi vaamboita sei, vaamboti pamwe munhu asi mumudhu vaamboita imwe yeka, unomboitawo patience ani maiziva. Saturday hanzi vawamuka, Saturday havana kuendawo chii kugame drive, wakangoswera vari pamba vachitendererawo pamadzimba dzavanenge vachigara idzo vachiswima vachiita sei neimwe yakadaro. Manheru chimoko zvakare hanzi vacharamba lula zvikanzi handisi mumudhu. Hanzi wamusi weSunday makuseni around 8 o'clock mufesi akangobuda mumba yavairara akati andomboenda kureception. Uyo vaatonotora madzini ake ese vadhiraivha mota kwakutonanga kumba kwake, vasiya chimoko chirimo muloji imomo. Hanzi chimoko chakazogara time 2 hours munhu asi kudzoka, kwakuzonobvunza musikana wepareception ko mufesi wangu wambomuona, zvikanzi haatorowa pasi aenda. So hameno hama dzangu munoti kudini nyaya iyi, kuti zvakanaka here zvakaitwa nomufesi iwe, because kunzi hanzi paakamsiyiwa asinawo kana mari yetaxi kana mari yebhasi kana mari yechii, apo wenga wafamba almost 400 kilometers kuenda kuloji. Uye zvakanaka here zvakare zvakaitwawo nemukadzi uyu zvekuramba nerula. Hameno hama dzangu ngatisanganewo comment section, dai uriwe waitonga sei nyaya iyi. Bye, ngatisanganei pa next video.